0782 piwa na uyu piwa na mkoma oh magaya vura hapa inonzi Zen Construction yapedza basa aiwa sisa kukumbula nini matoto mubatire musevenzi lapana mabata basa right mabata basa namba zenyu Namba zangu right 064 right 419 sizokukumbula nini matoto ihambe kahle kumana tokurangarai makazotenga bhasikoro kurizei mune zvinywana rekeni manje lani ngizokukumbula nini matoto songe sakumbulana makabata basa hombe fane koyani kepezu woti fane yangu nderu chema ya rikambe so Masi ya mduri. Ndukumai ndrangotora birito. Manya tora ne vanhu wakwa. Tora ne vanhu. Kachongwe kusara kugara mumba. Kachongwe kusara kugara mumba makanaka namakuzvona. Studio manyama. Right. Hapana zvomumbu muita. Uya murekodi ukampo studio. Aiwa totenda mabiriti. Mapedza.